And it's a shame, it's a shame chaizvo kuti hurumende yeZimbabwe inoronga kuwaka ground rekuHigh Glen, ira ground riri kutaurwa iri. Kanzuru yeHarare inoda kugadzisa ground idzva kana kuti ground inyowani rediki kuHigh Glen remari inoita 1 million point chakuti. Ndini baba chinogura ndiri kutaura. Zvinoshamisa kuti mafumewo apinda muchikwata chembavhawo futi. Madhire kuclear mari anenge achida kuitwa 1 million point chakuti 1 million 300 200 500 ndio ichawakiswa ground. 1 million yaita madhiri yaita masheti yarowa. Vanoda kugadzira ground varume ava rekuHigh Glen. Iro national sports chaiyo watadza kuigadzira mari nemari dzabuda chinzi kugadzira national sports. Emi vashandi vekanzuro nemi wana mafume maakuitawo tumbavha tumbwananawo futi tweZANU-PF maakushandiswa kuchenesa manuclear mariwo futi. Ndoda kuti nditaure vana veZimbabwe kuti hai nhema idzi dzeZimbabwe kana kwai mari dzihunzi dzibude dzisonzi 6 years 3 years what kugadzira ground. Vana mafume vatadza nekugadzira national sports stadium iyo kana Rufaro iyo kuti ringoita ground rakanaka kana kungovaka ground rakanaka nyika yese hombe. Chii chiri kuonesa pano zviground zvidiki diki zvokumamira vana zvavari kutaura kugadzisa izvi ndo zvavangataura zvokutundira vana zvinundira vana musime izvi maground zvisina nebasa rese zvakangofanana nezviground zviya zvina machips ana gwanzura zviya ndo zvinonzi zvine zvaja 1 million point chakuti. Zvimwe zvinhu maZimbabwe tiri kuitwa marombe takatarisa so chinotoudzwa chinhu chidiki diki chiri easy so vanotsvaga varume veZANU-PF chinhu chidiki diki chokungoti wabribe vanhu vaone kuclear mari kubudisa mari chete kuchenesa mari. Apana anoongorora mari iyoyo kuti 1 million ndezvenhema zvokupenga zvana Mnangagwa zvokuba mari zvavari kuita vanhu veZANU-PF izvo. Peta titere hedu zviri kutaurwa vana naGeza vari kutaura havo kunyange zvimwe zvinhu zvavanotaura zvisingazobuda zvakanaka asi zvimwe zvinhu zvavanenge vachitotaura kana kuti pfungwa yavainayo yakatonaka chaizvo vana Geza. Peta kutosapota vana Geza kutani kusapota vana Mafume nana Mnangagwa. Chinongodiwa chete vana naGeza kuti vanhu varege kutsamwa chete ndechokutaura zvinhu zvinobatika kwete kutaura kunge kuningirikina. Nekuti vana veZimbabwe vaneta kuitiswa, vaneta kushandiswa nevanhu vanobva muZANU-PF. Vaneta kushandiswa nevanhu vemuZANU-PF, vaneta kushandiswa nana Monzora nana Hlabangwa vachinyeperwa zvavo vachita game remari. Vese maminista eZANU vese vaneta kuitiswa. Vanhu vese vanobva kuZANU-PF vanhu havachenese, vanhu havaclear, vanhu havavatore ball, vanhu havavaonese vanhu vakanaka. Because vanhu vakararama kwenguva yakareba vari ndio mamasters eutsotsi, vari ndio vanga vachikondora ZANU-PF yacho, vari ndio vanga vachimanija ZANU-PF yacho. Saka munhu wese unongouya kuvanhu uchiita sokunge wakanaka so 2017 vanhu vakabribe vakashandiswa. Vanhu vakashandiswa 2017 but 2018 ndio vakafuma futi varume ava vakupinda mustreet vachimanikidza vanhu kuvhota, ndio vakapfura vanhu mustreet varume veZANU ivava. 2007 ndio futi vaideploya futi vachironga kupolitical nokucentral committee ikoko vachidimbura vanhu maoko nemusoro kupisa dzimba dzevanhu 2008 2007 2023 apa vanga vari vese nana ED naMnangagwa apa vasati vapatsana nana zvavaita zvanga vari vese. Ende ndinoshama kuti vaGeza kana vachiuya kuvanhu ka ngavanyatsobudisa uori hwese, ende uori hwachona kana vane maV11 acho ngavabudise pachena varume veZANU-PF esa, because zviri pachena kuti Nelson Chamisa akarohwa maelection, akabirwa maelection, akarohwerwa maelection, akarohwerwa maelection. Inoti kuti vanoda kugadzisa mistake kuti vanofunga kuti pamwe ndikuti Chamisa akarohwa, hana kuti Chamisa akarohwa, akarohwerwa maelection. Vanhu vakarohwa, vanhu vakabirwa, vanhu vakashungurudzwa, vanhu vakatambudzwa, vanhu vakavhiringidzwa. Vanhu vaNelson Chamisa vakarohwerwa maelection. Iye Chamisa ukarohwerwa maelection, mota dzake dzichirohwa, vachipinda panapa achiita sei, achipinda apa achiita sei, vachigarirwa maambition so forth. Saka vanhu veZANU-PF kana vakuda kuchidzoka kuvanhu vanofanira kudzoka kuvanhu vachitaura chokwadi chakaitika. Nyaya yaNelson Chamisa haifaniri kungotorwa senyaya iri easy. Vanhu veZANU-PF vouya vatanga kugadzira chinhu chavo chinyowani instead yekumira nezviripo zvakaitika zvavanoziva kuti vakabatsirana kuponda munhu. Nhasi munhu akumuka ngozi, vanhu vakutanga kupomerana nekusundidzirana, havachabudi pachokwadi pachena, vakunyeba tonamata. Chamisa akuchimuka ngozi ari mupenyu manje, chamakaja chamuka nhasi unoyu maakuona nyika yakunetsa kutonga, nyika yakudzedzereka, nyika yakutambudzika because vanhu vanoteerera Chamisa than Mnangagwa.
Saka ngozi yamakapara vanhu veZANU-PF ndo yakukupai kuti muchipondana nokuengana zvamakuita izvi. Ndo yakukupai kumhanya mumastreet nomumamedia muchitaura iyi. Ingozi yamakaita iri kukonzerwa nezvamakaita Chamisa. Saka Geza ari right zvaari kutaura kana achiuya kuvanhu. Tinotenda Mwari kuti ari kuuya nezvinhu zvakanaka because last time zvinhu zvese zvaakauya achiita zviya zvakasiya vanhu vachiridza tsamwa, vanhu vakatsamwa, vanhu vakagumbuka, vanhu vachakabatikana because aitaura zvinhu zvinoshanda zviri musoro mudhara uyu, but kwazvinozoenda nako nekwazvinoperera nekwazvinozoguma zvaenda hapana. Ivo vacho vanoti kana vataura ubva wawanda. Saka chokwadi chiripo Wageza kana vachiuya paground ndo pandataura kuti ngavauye vari munhu ari kuwanhu. Kana ndichiti munhu ari kuwanuka ize romwe chinhu chiri kuita Wageza. Chamisa akatsigira akachikomenda vana veZimbabwe vanofara. Chamisa akapupura kana kuti Chamisa akaradza kufara kana kuti musangano utungamiriri wemusangano ukafara ukatsigira vana veZimbabwe vese vanoteerera zviri kutaurwa naGeza. But Chamisa akangoratidza kuti haana mufaro nezviri kuitika, neZimbabwe yese inongosuruwara, inongozvitarisa ingozviiginowa inge mbwa yaguta sadza. Saka Wageza kana vachida kuti zvinhu zvavo zviteererwe zvavari kuuya nazvo kana kuti zvavari kuita vana Chiwenga ngavadzoke kuvanhu. Saidi rine vanhu vanoriziva zvavakaitira, saidi revanhu zvavakaitira nyika vanozviziva. Ngavarege kupomera Mnangagwa achiti Mnangagwa ndiye akaita. Mnangagwa atongi ega, Mnangagwa anga asiri ega, asiri bato reZANU-PF. Vanga varivo bato rese vakakwana vana Geza vana Chiwenga vanani. But chokwadi chiripo ndechekuti kana munhu atendeuka unobhabhatidzwa patsva wotanga kunamata chechi achienda mberi nekereke. Saka Wageza kana vachiuya kuvanhu ngavasapote zviri kudiwa nevanhu. Dambudziko riri kuzonetsa nderekuti varume vari kuti kana vachiuya vari kuita against povo, vari kuita against vanhu, vari kuita zvido zvavo ivo vogadzira ground ravo vana naGeza, voita sokunge vanohwandira vanhu kuita sokuti vanhu vakapusa, ivo vachigadzira zvinhu zvavo vachichestirana ground nana Chiwenga. Ndo zviri kuonekwa nevanhu manji, vanhu vakuona zvinhu zviri from afar zvisati zvaitika. Saka vanhu vari kudzokera kumashure. Chokwadi chiripo ndechekuti Wageza kana vachiuya even vaChiwenga vachimashuka vakutaura pari zvinhu izvo akutifadza. Vari kuziva kuti Chiwenga Chamisa ndiye ari kutonga nyika, Chamisa ndiye akawina maelection, vakamurobha vakamubira maelection. Saka chokwadi chiripo ndechekuti varume vakaida kufamba nevanhu, vakaida kufamba nesupport yenyika, vakaida kuti vapinze vauye nevanhu, vamire nevanhu, ngavaite zvinhu zvinobatira uye vachidzoka muvanhu vachitungamidza nyika nemunhu ari kudiwa nevanhu. Ivo handiti havasoda kurwira kutonga vana naGeza, vachatonga nyika vachienda kupi. Saka chiripo kangavaite kuti vagadzire ground rekuti munhu ari kunzi atonge nevanhu achitonga kanyika. Saka ivo kana vakuita sokunge vari kuda kuita sokunge vari kupa mwana ivo vakapfumbata ruoko, vari kureva kuti kudii. Zvinopa kuti vanhu vafungidzire izvozvo. Saka ngavabude pachena Wageza vaende kudivi revanhu, reruzhinji rwevanhu. Divi revari kuda kuzama kudhonzera vanhu nokuzama kuita sei kubraiba vanhu kwavari kuita nechiwande chavo chakaitika 2017 hapana chakashanda apa. Saka vanhu vadzidza vaziva. Saka Wageza kana vane zvisvinu zvavakaronga, make sure kuti either vanhu vachinzi vapinde mustreet, havasi vana Wageza vachapinda mustreet, but vana veZimbabwe. Munoona? Either vanhu vachinzi vaende kuhondo, havasi vana Wageza vachatora futi vachienda kuhondo, vana veZimbabwe. Iko kuya kwavakabira maelection, kwavaiponda maelection kwainzi naChiwenga kuya tichakupedza ese mapete Murambwe kwaikanganiswa maelection vachiumba fazi vanhu veZANU-PF kuya ndo kwavakuda kuti mauto achirwira nyika, vanhu vachirwira nyika, vanhu vachida padhuze. Ivo ndo vakaporonga vakavhiringa madhara ezana aya. Nasi uno nekuda kuti wakanganisana manje vakuda kuchidzoka kuvanhu. Saka zvakanaka kana vaidzoka kuvanhu, tinozvitenda munhu wese anotadza, kana inini badhiri baba chino ndinokanganisa. But chokwadi chiripo ndechekuti ngavadzoke vachiisa nyika mumaoko evanhu, vanomuziva mumaoko evanhu kuti ndemupi Wageza. Ndinotenda zvikuru kuti chese chinenge charongwa we are ready kusapota ende kukurudzira ende kushandana navo Wageza, kukurudzira nekukambena nekudzidzisa vanhu nekudini paground futi we are ready zvese. Ende vana veZimbabwe vakagadzirira. Asi dambudziko riripo nderekuti chinopedza simba vana veZimbabwe chete ndechekuti vanhu veZANU-PF matsotsi. Ndo zvanguva nepfungwa dzevanhu. Saka vanhu veZANU-PF ngavabvise mweya weutsotsi, mweya wekuhwandira vanhu, mweya wekunyebera vanhu, wokubraiba vanhu, wokuti tavakatora Bhabarasi nemari yakati ivo wakane mari shoma vachichenesa mari zvavachikiliya mari. Mweya wekuti kwanzi minista Ningaba Marita Musunga ivo vari ndiwo vamutuma. Mweya wekuti vanhu vaurayiwa kuti vaurayana pachavo. Mweya wekubira maelection wokubraiba kuti ngavabvise mweya iwoyo. Saka vachiuya kuvanhu Wageza tinotenda, tinovatambira nemaoko mairi. Ndiri baba Chinogurei, tinovatambira nemaoko mairi. Taneta, tatambura, tatambudzika. Saka hatigoni kuwenga chakanaka, kuramba chakanaka, kuramba tiri chida maheu. No, Wageza vari right, but ngavauye nenzira iri kudiwa nevanhu. Kana vari vana baba Chiwenga vesa kuti vagone kugamuchirwa zvinhu zvavari kuronga zvese, ngavarege kuhwanda. Ndivo vakataura marumiziro waChiwenga vakati tisi takachibvuta chimuti ichi chini ichi ndechedi ichi, vachinakirwa neZANU vachiri kudya mari.
Saka pari zvinezvi zvechimuti tinozviziva kuti kana mabvuta vana baba Geza vana Chiwenga munoguma makuti tisakachibvuta. Saka nawo iko zvino kana makuya which means maane change, maane upenyu humwe hwamakuratidza kutaurira vana veZimbabwe nokuti vanoita kuita toy toy, vanoita kupinda mastreet, vanoita kutaura mamedia, vanoita kunyeberwa, vanoita kurindira. Chokwadi chiripo ndechekuti vageza zvinhu zvavari kuronga, make sure kuti zvinhu zviri kubva zvaita kuti zviitike kana kuti vana veZimbabwe vabva vatoita kuti kwete kuramba dziri nyambo nenhoroondo chete kana kuti history dzemabvese embavha, history dzana Mnangagwa utororo uri kuitwa. No. Vageza ngavauye kuwano, tinovagamuchira nemaoko mairi vana Chiwenga. Ndiri kutenda mazvita ndi baba vachinogura.